Kuda ndei. Ndini kuda kwachebhuno. Kuda kwashani taurisa? Kuda kwachebhuno. Zvinhu zvashupa. Zimbabwe zvashupa shuwa. Ende kwete kuti zvashupa. Tashupiswa. Ini ndiri kufamba nemamvemve. Kusonera asiri time yekusonera chigamba pabhurukwa ine. Asi wakutozviita. Uchiitiswa nemunhu wani. Anosonera chigamba. Handidya mavheji. Handidya mavheji. Ndodya mavheji. Yachidya nyama. Azvibudewo vakomana. Kubuda zvibude. Bhutsu bhutsu. Ndo special yokuti kana ndikanziwo kwaita mariro ndofamba ndakaipfeka iwe. Idzo hembe idzodzidzi kungowa ndikushaka nakagodoke sipo kakota sopu. Kanoita mari kakota sopu? Kakota sopu karita 80 pounds right now. But mari yacho ndisina. Urikura inini ndo sadza rangu urikona hupu chawo kuti utenge hupu kubika sadza ndowanzotenga kaemergency kadiki kaika kara 25 pound komuriwo ozotengawo mari because mavheji chawo atosungwa ari 3 pound. Madomasi 3 pound. Onyeni pamunozoiwanawo $1. Saka kuti udye a meal per day you need about 40 pound. Apa hapana nyama? Nyama hakuna. Nyama tivereka ukazoda zvekunyama takuisa kuma 200 ka. Matiwa. Hapana. Akutambudzika kwega. Kana pana anogona kundibatsira ngambo sure. Ndazvitadza wena. Ndine two zigubu zvandakabata izvi. Ndindochera mvura izvo zvisoka. Ndopa ndapiwa 4 pound ipapa. 4 pound atenge kana kudzoka ndotengawo kana maputi ndowanawo chokesawo mudumbu something. Kuti ukwanise kutenga hupu kekuti ubike sadza hakunyeberana. Hakuna. Saka iwe uri kusurviva ni? Kusurviva ndosurviva. Kozi ini masurvivera ndoita ndekudika. Muri kuona vanhu vandosenzera inini vazhinji vacho ka. Anoti kuda pane sadza rakasara kuti ndirirase manje ndaona kuti hazviite. Yotore asari na nyama doti aiwa zvitori correct yodya toka chinji kajeka. But Kuda uri teacher guy by profession? I was a teacher. Oh, you were a teacher? I was a teacher. Zvakazofamba sei? Aiwa ndakazvisiya because time yokubhadhara mari yemabhondi yokuti mwedzi uchipera otambira mwedzi uchipera zveswa watambira pati mari yako anotambira iteka paketi yemaputi iwadzidzisa vana mwedzi wese. Ndone teacher no by professional. But ko zvandakanzwa nzokarova sabhuku kako kumasvingo. Kupisira mumba. Wakamurovere chisabu. Zvakaitika. Zvandirambe izvo zvakataitika izvo. Chii changa chaita kuti urove sabhuku? Changa chaitika sabhuku wacho ndiba mukuru vangu. Saka pane zvanga zvaitika zvokuti hakuna munhu anombodzi anongopisirwa mumba.
ndiye ane marituals ake aida kuita pamusoro pangu ine. Saka wakarowa baba ke? Totaura chidaro kozi ndibaba but ana ukanganisa. Marituals anga ari aida kuita? Kadaita ake kuti apfumeni. Achiri pere Sabhuku? Sabhuku aripo but hanzi ari kurwara rapo. Anoni Sabhuku ani? Bvuno. Ndekupiko? Kumasvingo. Dunhu rai dunhu? Dunhu rinonzi mabvuno chete. Bvuno. Ndakusaka iko? Ndikoko. Ndokwandobva kakusaka kwacho. Saka hausi kuona pamwe uri kutanda botso? Botso retambwe kana wakanganisana nemunhu wechirume. Botso rinotamba ukakanganisana naamai. Vanhu vechikadzi unotanda botso. Apa risi botso. Iye rake rakutotamba ndiro botso manje rero. Inda. Ndiro botso. Nokuti aida kundiuraya ndisina mbosvana ikeni. Toba ndada kumutangira manje. Shuwa ndakatungidza imba. Kusunga chihuri. Dzimba dzedu dzekumusha kumauswa. Toba ndasvika ndikasunga newaya shwete. Asi vandabatidza. Uda upisira Sabhuku mumba? Ndangati kumuti kana pamaziso pangu atombo uda kumuona. Even akanzi akafa parufu ndendiripo. But pabody viewing, I don't want even to see his face. Kozika, iye aida kundiuraya. Saka anenge atanga. Awina ndizvizvo. Unokwanisa kudzokera kumusha here? As long as yari mupenyu hakudzokere. Saka uri pamawani ke? Kana yari mupenyu. Saka zvinenge zvakuita senge inini ndakuita chishuwo chokuti uyu ngaafe ndiende kumusha. Asi chishuwo chacho chinenge chiripo chokuti ini handitaure kuti ndoshuvira zviro. Inongotaura kungoti iyeyo asipo inini kumusha ndokuendera. Tokuenda. But wona nhamo yauri kutamba kamarara isibo kurara kupi mazuva? Kuna iraro. Anganda kutaura vanhu muta. Pamaiti makabuditsirwa zvinopanda ichipai. Ndichiti aiwa vanhu vaida mahusa. Rent yenyu imari? Ada tennis. Varingodereta kana ari mabhondi. Varingodereta nerete iripo zuva racho. Yemahusa. Vada 10 US for one room? Ndiri kudiwa. But iwe unodya more than 10 US kapa wiki? Nembatutu? Nemusombodia? Muri kuona mudhara. Zvinoitika but kuti ugone kuzvibatanidza mari dzacho manje mawiri adzinoita dei chiuya iri mari dzakabatanaka zvinenge zvichiitika. But ati muri kuona itu zvinhu kati zveswa unoverengerwa kunzi 10 user but itu zvinhu izvozvi ndokona kupiwa kana 5 bond ipapo. Hapana pekuti ndingaibatanidza inini muhomwe handina kana mogo handina kana chii. Inongosvika ichitsvairika kudaro. But wakadhakwa apa kuma 10 kuseni? Wakadhakwa ke? Kudhakwa handina kudhakwa zvangu esachi. Chicha wakaita? Asi niyeri kudhakwa kwacho ikoko. You're to kudhakwa? Yeah. Almost drunk? Yes. Because wawandambomwa kuni kanyebera. Wanowawa wakaita sei? Tomwa benzini ne ichi ethanol
izvezvo zvinongodhairitwa zvichimwiswa baba. The turpentine. Turpentine haimwiki. Mm. Turpentine kana uda rufu manje ka. Asi benzini neethanol. Benzini yacho haiti. But ndepi inonaka. Ethanol. Ethanol yese yate chimwe. Benzini haiti. Benzini you die. Kufa chako kumakuva chako chako. Awaita basa kuda. Tabeka. Ibongo. Kuda. Ya mdara. Mpana wangu ini ndakasvika chigwina gwineni. Aigwina nenyaya yewawa watinomwa. Kwete waanonwa ega. Ndiwo watinomwa iwo. Nokuti muno muZimbabwe chinhu chasara chinongomwika chega ka. Ndiwoyo musongote. Ende wakutodhura kuda kutenderana nenyama. Akagwina shuwa. Ndikamisa pamakumbo pangu apapo. Tikati kana chipa ngafire panjeri. Ini ndakatobuda mumba ndikamusiya ndikatoti afa. Tokuti ndasingamboona mara. Ndakafunga kuti afa. Angati achibuda maruti. Ndopa ndakauya ndikazotaura baba. Waichema. Ndakubvunza kuti ndaitochema. Toti aenda pasina baba. Ane makore mangani mfano? Mfano ngane 35 years. Wewe? Ene 37. Saka ndani vanhu vakaenda kupostmortem ndani. Vakazoona Okay. Vakaenda ane makatimira vanhu mudara. Mukati Parkerson na Alphonso. Ende mundoona kuti zvikutarwa nemurume ndezvechokwadi here. Ende kugona kwavakaita zveshuwa vakagona vakaenda ikoko. Nokuti vakazondosvika vakakombera shuga panext door. Ndopaya shuga yakurungwa ndopamwiswa shuga. Angasagona kutaura. Pakamwiswa shuga. Aunzi misheke ndopakatanga kuti ndikati ararama. But hazvanga zvapenda. Akupenda chako zvanga zvapenda. Ende dara hasi nyaya yekuti inini koti ndotorida kuri imweni. Koti rei? Kana rekaso black label. Ndozvo zvandaimwa kudhara. But akomana nemaomero akaita moyo varume vaka nambofa kwarimwa kunyeba chako chako. Varume wapi futi? Varume wapi? Iwe vanozviti mapresident kawachiko. President Chamise. Aiyo, pane vari kuzviti. Aiyo, President Chamise azviti president here. Aiyo, ari kusipako. Ari kuita sei? Ari kusipako. Vanhu vakapiwa chibage kutsvedza kuti musi uyu. President Chamise. Apafeya. But haasi kuzviti president. Kwete kuti azviti. Atori. Ini ndiye president. Kana kuti ifwani tichida kurerusa nyaya yamanje ka. Tokona ngoti right ndi president wemutesi. So far muZimbabwe muno mamuna president kuno. Because ndi president weZANU-PF. Ndi president wemutesi. Wenyika chaicho yamuna. Sinzi Mugabe aenda hapana president wenyika. Kwete kuti ho. Ndi kutaura pakati pemeyo pangu ini. Hapana. Akunyeba chako. Okay. Co-president, the people's president. The people's president knows when Jamisa. Yeah. Chikis. Aiwa, kakafamba parenga baba. Achibhadhara vanhu mabhazi pa holiday. Yeah. Uya anofamba ipapapa.
pondwa isati ponde because zvumba hatina asi kune vane hwandirawo asi chamisa ari kumberi hatiri munyebera chamisa akambokuitire chii muupenyu wako papenyu apa upenyu wako papenyu asati andiziva nekuti ndezvikanaso asi mari ndakambodzityeni because kataenda kumarari pasitodhatapo ndakandopiwa mari anonzani napeter moyo akandipa 40 Hughes apapo wemdisi apa pakatiwa musangano apapo ndakapiwa 30 Hughes inini ndega nenyaya yezvivindi hazvisi zvivindi nenyaya yekugona kutaura chete ndakamutaurira chimanikire pakauya pa kati mudhara imi makungoendaka isu tasara ndiri panzara apa nditi mari yangu iri mufoni tsvaka foni ndikisire mari ndobva ndaisirwa mari koi andinokupa inini weZANU-PF apa pakuwirirana kwedu apapa imimi neni manje ka hatitaurana zvekuti mapoliti zvokuti uri bato ripi kana ripi isu tongozivana kuti awe ndikuda ava ndimati zvemabato kana tiri tese hatitaurana zvemabato zvemabato zvinozokwana papi zvemabato zvinozokwana panhamo zvinokwanira because kana ndakuona ndichifamba ndakapfeka mambenzi kudai zoka zvinotokwana ipapo zvinokwana imi hamumbo munyaya mai asi kana ndakapfeka bhutsu nobungati bhutsu so ndonzi ndakatopfeka izvorizo ndopa ndotanga kugaya nhamo iyeyo pazvinouya musoro mangu kuti bhati vakomana vakuru vanombotitambudzirei kudaro vakuru vapi ivavo vari panyanga vachiva kwamboti hapana ingoni aiwa varipo vanozviti ndianani mazita ndoti zvinokuva uri kwatai aiwa ndokukwata mazita ndoti asi varipo vanozviti ndivo vari panyanga but uyu but haungati semunhu panyanga pekuti uri kuona izvorizoka ndaenda kumusikane ndatengesedza 10 bondi kaini ndasvika ikoko 25 bondi tabva nangodzoka ndiri mai hapana batutu uyakwidza mbatutu yake futi yacho zvatonotiwo ndokwatakajera kwatogona kunwawo ikoko ati hazvichatengeka eti tiruwati ipapo ndipo panofanira kugadziriswa chapo taura kavanoda kugadziriswa kuti vanhu vagare vaziva aiwa hurumende ngaimbochinja we ndeipi hurumende iripo handiti hapana hurumende saka ndeipi hurumende iripo iye inozviti iripo yeZANU-PF aiwa ngaimbochinja aiwa hatichada saka uda hurumende ipi iweyo hurumende inodiwa nevanamizi veni handiziva ndongoziva ZANU-PF saka tikutaura chamisa zambopinda kana atadza aiwa hatina katime ematrials and errors iriko kumalawi sofa nyaya ndikutaura kumalawi handiti kwakarowa mariri ane izvorizo zvakarowa mariri anika handi vakatanga achinzi purezidendi anga ari pawina kanzi akana ndobva atangidza ndobva abamburwa one time saka wakutoramba wakatoshinga kuti president wedu Emerson Mnangagwa havana wina weZANU-PF
hakuwina pana hapo ndotaura chokwadi apo hakuwina pana pai hakuwina chaipo hapana pai mumirira yaka 2023 aiwa chimbosvikireko ikoko samuda kuita sei manje sevanhu emdc aiwa chokuita hapana because handiti ndivo vane zvombo zvacho zvombo zviri kuami hazvisi kuzanup f zvakabvisa mugabe zvakabva ku ndezveami ndezveami ka right ami yacho chazviona nepfuti nerekeni nematombo chaiwo asi hondo yeunoziva muno muzimbabwe yakatangwa nematombo inotorwiwa nematombo ndezvamunoita kamutaundi kutema nematombo aiwa timbotema munhu nedombo mutaundi datomboda kupinda mazviri pote pati kuonesana je handitoda kupinda mazviri patinoda kuonesana kuda but nhamo yako iyoyo ndekurova sabhuku waida kupisira sabhuku mumba ndopakatangira nhamo yako iyoyo bamukuru wako saka kandiroya inevanoka waida kupisirwa mumba waida kumupisirei mumba iye ini ndakatomutangira ndiyada kutotanga kuuraya inini andaida kutomuuraya zveshuwa ini pandakatobva ikoko ndakafunga kuti afai ndizonzwa munhu wacho ari kutotaura saka imba yakatotsva nditadza kutsva imba yehuso saka kuda iyoyo dangerous man not dangerous but ndikatadzirwa ndokunoita zvese zvese munhu akanditadzira ka ndichizwa kuti iwe uda kuti inini mweya yangu nenyama zvipesane handokona kutangira waita bo saka kuda ichi chakaitika pawakatumirwa mari yakabva kupi zve australia watumirwa mari ndakatumirwa 40 yosa chii chakaitika chakaitika inini ndanga ndisipo ndakasvika vanhu vatogadzika kreti yavo pasi nevavengi vangu varipo akatomhanya kutendimutikira zvakanzi kuda ndikati kwakanaka here ikoko kreti riri apa ndera kweri yatimwe wawa ndikati saka tomwa wawa iwe handiti uri ndewangu iwe uri undishedzera wawa wangu kana kuti ndindofanira kushedzeni apa handishedza takamwa ndani akakushedza hameki but mari yakasvikira mumaoko mamakito takanwa zvikapera ndopandazouya makidho ndobazonditevera kunoku futi akandiona papa akazondipa amwe mabhondi ikanzi sekuru anondisekuru kwandiri ndopandiverengera mari kanzi chenji yangasara yeye ndobva ndapiwa inini handamboziva kuti ndakangoti ndizvezvo orit apazofona futi aisikati ndobva mhanya nefoni ndobva ndataura naye kanzi ndoda kutumirai mari but itai foni ndotaura naye mipapi kati afoni chiata manje kubva ipapo hapana zvakambeke zvakazoitika une foni foni ndoda kuitenga zveshuwa apa ipapa paka ndoitenga chete because ndopinda machena pinda mukati apa ndoitenga fona apa ndoitenga apa ndiregera hakungutenga kana chakasungwa nerekeni kana kambudzi tumambudzi toita $2 zvese hakambonishupa because mari yandosenzera pazuva inini inotosvika mari yacho iyo saka zvimbodinetsa saka ndoita kulinganawo ndichivataura kuti vakomana zvakamira kuti nyika yakabhenda zvakabhenda ndikandesengeka zvinezvi uri kuona hasati ndambotya kubva makuseneka kana nezuro wacho handambotya
hapana uri kudhura zvokuti ndada kundoti kusadza kwacho nyanya jere re10 dhombi hakuna zvakatobhamba chasi kuti undoti katsaona kacho kari kutangara 25 pondi katsaona chi kaupu kadiki diki kana kwana 1 munhu kana upimirwa mumapurasitiki emachipisa akazare kana zvikwa pavo saka ndazvitadza aiwa saka tozvigadzirisa sei inini kugadzirisa kwacho ndekokuti mhera nditenge foni yavo ndikaona foni inini manjeka chataura nevanhu vanokwanisawo kundibatsira kana pane vanogona kundibatsirawo nokuti vari kumazimbabwenzi anotoziva vari kunze ikoko vanotoziva kuti muzimbabwe mune nyakanyaka hamusi kugare pagedhi chairo rehufu rikuita pagedhi rechibage rikuita 160 pagedhi rehufu chibage kupi kwacho pakatauza 160 munangagwa zvekudhura hapana chinhu chirimbotenga kana one time asi muriwo i3 bondi muriwo mashizha muriwo handi zvakanzi dya muriwo nemapotatoes asi ndoda mbobvunzawo asi kana kuri kutaura kwemunhu kuri kutaura kwakanaka here kutaura kwakanaka kuti inini ndidye muriwo nemapotatoes iwo chidya nyama mati zvinaonaka aiwa zvakatoipa hazvina kutombonaka zvakato baba yakarasa statement yake pa inini zvangu kana ndichifa ndofira unokufira muriwo nemapotatoes kufira kutaura chokwadi chii handiti wangonzidya urufoswa ikaka ndosaka zikuidza nyama handiti vamafamasi ndanokuidza nyama aya asi mafamasi yani hakuna president anoanaunza price yepetrol hakuna zvinhu zvakadaro hakuna zvinhu zvakadaro iwo wakati ingwani wataura kuti munyika muno mamuna president wakutaura kuti hakuna kumana aiwa ndo zvanosvila you should be a president but it's not even or to be nearest it's not even near to be president that guy sure I'm telling you it patoti akauya apa unogona mutaura izvozvo andotaure pafeya chebo chebo pasina ngangani kana chi zvekutyisidzirana akutyisidzirwa nani endotaura kuti mudhara ndomutaurira hauzotaurawo rafu but nomutaurawo pafeya kuti mudhara onaiwo mudhara tanzwa mastatement amwe munotaura mune muchikurudzira vamwe vemukambo vamwe vechii kuti varambe vakasimbirira pamukambo dzavo izvezvo vachikwidza mapuresi nenyaya yekuti iwo noti idya mapotatoes nemavheji kwava president venyaya people's president aiwa uyo tomhoresana kuita shaking hands chaiko but inini according zvandakanzwa kuda kana pakuti ndii ndakanzwa zviro romwe wakadzingwa musangano weMDC ke auchadiwa ke aiwa vakandidzinga pacho pavhenyu pacho pazvaitirwa kwete kuti kudzingwa kunzi hanzi chipa wakadzingirwe ndakadzingwa ndavataurira chokwadi wataurani hakuna kusina mbavha saka kwenyu kwapeople's president kune mbavha futi chokwadi havadi kunzwa chokwadi nokuti inini ndandataura chokwadi ndakadzingwa tiri tuna comrade
apa pasote kanzi usasauye kumusangano weMDC futi saka iwo uri kumhanyira kwausikadiwe isi tiri kukuda uya kuZANU-PF ndotangira papi unoguta kuda unoguta gutani ona dumbu randinari mdara kuguta wamboona munhu ari kumusha achikomplaina kuda aiwa avo vanochisizirwa kako chikidzirwa nani mbeu dzakauchikwa chibage chakauchikwa chisina nebasa rese kunzi ichi chikarai zvoramba kumira kutaura kuti hanzi yakanaka iwe yakanaka but iwe wakadzingwa kumusangano weMDC iwewe vakandidzinga hausi weMDC iyo hauna bato iyo ndiri weMDC vakandidzinga nokuti havadi chokwadi saka chamisa president people's choice haadi chokwadi aiwa the people's president aiwa chamisa siyakanidzinga kani wadzingwa nani nevanhu vari pasi apa nani vanozvi machiameni machi kuti ude kuti usimudze point yako ndopandarambirwa usimudze point ndopandarambirwa ndopandazongonzi ai mimi musangano ndakataurwa fea kadziwe kumusangano kunoko zveshuwa hatichakuda kuno ende hausi musangano webato rine saka haupikise bato rinotonga handiti vaiti vanozviti vanotonga bvuma kutongwa chinenge kuda bvuma kutongwa ehe bvuma kupusiswa kuda twa bamu chimwe chibhambi chinobhadhara kati chimwe chacho unogona kuenda mumavhu chamweya kune chibhambi chinobhadhara variko vanodya ari mabhambi but iwe uda kuzviita mhadhi uda kutaura pazvisikatauro ko kuti nyika isimukira handiti poindi iye ikasimudzwa inokwira ichikwira haibatsire hwani munhu kapoindi iyi yandendataurani it can benefit for more than 500 people ndosaka pachida unzi pana nechi zvichemeri zvichiendeswa ka pazvinogona kubenefita even munhu asinambobvira ari mumusangano macho imomo but through munhu ari mumusangano munhu iyeye asingaende kumusangano anogona kubenefita through that point but vakaramba kukunzwa ka vanhu vacho veMDC Magribhi ndezvandiri kuti hakuna kusina mbavha aiwa kweda kuna mbavha nembavha dzakaipa dzokuti du nembavha dzakaipa zano nzi chiwororo kuyakazonzi chiwororo kuita ukada kusimudza musoro chiwororo because inorova vanhu pamaelection munodyiwa kurova papi makadyiwa akadyiwa ndiani yakadyani MDCA nesochamisa hainambodyiwa iyi akawina komashava achazoda kutaura vanhu nemasi anozonyangirwa usiku ukatakurwa saka ngaipere kanyaino ngaipere ipapo nhasi hausikurwa kauna kana munhu wokurwa naye nhasi airibo hatichaita zvekurwa muri saka shamwari kuaustralia esi shamwari wakamotumira mari from Australia 40 user broro but inini ndakuita foni yangu manje ipapa within even 3 days ndiendawa nefoni will be able to communicate with you direct and the money you are sending unenge wakusenda direct to my phone
ndio zvandiri kutaura ini. Hayi bo. Ehe.